Imakapfeka zvakafanana muri matwins here? Hongu Prophet. Uyaitinzwa matwins? Wep. Unonzi ani naye mtwin? Ndonzi Omega. Ani? Omega. Omega. Alpha. Alpha and Omega. Royal Moko Alpha and Omega. Saurari mukabvunzwa mazita Alpha ndiye anofanira kutanga. Taurai zvamunoda kuti muitirwe Alpha and Omega. Ndikuda basa nemari kuwedzerwa mari kubasa. Mburi makuru makanokona iwe? Ndine 23 Prophet. 23? Small body but big engine. Urida chiyo? Basa ndokudzingirwa mweya wezvikwamba. You are free now. Simugaton, simugai. Melai ton mese. Simugai. Simudzai moko. Simudzai moko. Release them now, right now. In the name of Jesus. It's done. And it's permanent. You are free. Shanaka. Emorigene chikwe. My twins. Where my twins? Nasi ndukuda mapachka. Indokona kuprofita zvo unoita kumanada kwangu tango rara tiripo. Hazvisirizvo here? Nditenderewo kuti nhasi ndimboprofita kazeve-seve ndingosvika pauri ndingokuudza nyaya dzako uchimbodzinzwa wega. Kazeve-seve kane power. Ukanzwa ndasvika munzeve dzako ndikati siya kuhura iwe. Unofanira kungoti okay ndazvinzwa. Kana uine nharo ngosimudza ruoko. Tombobva pakazeve-seve. Kureva kuti ane ma-options. Makadi? Makadiwo Prophet. Mati muri matwins? Hongu. Alright. Kana muchiti muri matwins? Uone makore mangadi? 43. Kwaiwe? 43. Anenge akafanana? Ungaberekwa musi wani? 25 March 1982. Kwaiwe? 25 March 1982. Woma twins the same day. Ndizvo nai? Oh, kana chinzi matwins zvinoreva kuti vanhu vakaberekwa zuva 1. Ndasingazivi. Hatina kufanana here tasingazvizivi, ndasingazivi ndikutozivo. Alright, ana 2 muri sei? Iri right makadiwo Prophet. Ana 2. Ana 2 inzwai nyaya iri pano. Imimi chamunoda kuti Mwari akuitire chi? Kuda dzimba Prophet. Mese. Hongu. Aya ndiwo Mazvokuda Mavanga Enyora. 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 Ana 2. Prophet. Pane kung'anga kwamakaenda kuti mabhizinesi enyu afambe. Ndizvo? Hongu. Ndobva ng'anga yanokuudzai kuti
kana muchida kuita mari munofanira kumbomira kuroorwa, muzoroorwa maane 42 years. Hongu Prophet. 42 years dzakwana, hapasisina kana 1 ari kuuya. Hapana Prophet. Kuendeka kung'anga yacho munoudzwa kunzi mochiita sei? Ko ndindakambokuti musaroorwe here? Endeka kung'anga kwacho. Prophet takaenda paigara sekuru wacho takasvika vachinzi wakatama. Otochinja oti ukamboendawo kunoenda vakutaurirana zvino mapatya. Unongoti ukaenda kune rimwe patya woenda kune rimwe patya. I don't know kuti why, but ndinofunga kuti Mwari anongotambira munhu nezvaari. But I don't know kuti why vanhu vachida kunotsvaka mushonga kana zvaoma votizira kuimba yaMwari. I guess ndosaka ari Mwari. Inini handijaje vanhu. Ndinokubatsirai vanangu kuti murooriwe. Totenda Prophet. Tinokutendai Prophet. Oye mbutaurayo pamakaenda kung'anga makasvika chi? Takasvika atama. Enda hakuna kana murume ari kutiteerawo mumashure medu, hapana kana achada kutiona. Tangodawo kuti mumwe mutwina ambotaura chete. Chisamudzai maoko anatu. Here, release these ones. Ndinokanzura zvese zvakaitwa nezita raJesu. Vana ngavaroorwa. In Jesus' wonderful name, amen. Zvaita, endai munogara pasi. Prophet. Tine mamwe mapatya futi here? Pane mamwe matwins here? Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali, ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries muina Prophet Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhlaka 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika na 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika na 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate shayo ucingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 095 270. Prophet Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.